Guys, ndo zvandakazokohwa nezuro izvi. Ndaenda kunongwavhira vana. Ndobva ndaenda hangu kubhawa kwemazoyeseka kuti tinotsvagawo mhene macustomers kuti timuke tichizotengerawo vana chingwa. Ndopandakakechiwa nemumwe mukomana. Ndakechiwa nemumwe mukomana ndinango kuziva kuti mukomana uyu mukorokoza. Ndobva tatoenda kwatakatoenda. Taenda kwatakatonoenda paya ndopandakaona takuda kuita zviwana wakuru paya. Ndopa akaburitsa banga. Ndobva isa pasi pepilo. Ndobva ndatomubvunza kuti kosha banga iri nderei? Zvikanzi banga iri ndinofamba usiku saka rinondichengetedza. Ndagoziyei? Taita. Ndikati wadi kumbondipa chi? Wadi kumbondipa mari yangu. Ndigare ndaiso muhomwe. Wopedzisako chi? Wopedzisako basa rako. Zvikanzi wakantarisa unondoona unge ndiri munhu asina mari yekukupa iri. Ndikati no, handina kumbodaro. But handiti kana muchitengeserana muriwo munofana kuti uchitenga muriwo wobva wabhadhara iri. So that kana wakubikawo unyatsobika muriwo wako uchinyatsozva kuti waubhadharawo zvishuwa. Zvikanzi izvozvo ndondwari masista. Ndikati bosha. Guys, ndakarara ndichisvirwa usiku hwese. Nani stop. Ndaitoita kunge ndanwirwa guchu or something like that. Ndaita kunge ameno munhu. Kuzasi kwangu kwakapedzisira koshusha guys. Handidi kutombokunyeperai. Munhu achikupidigura left right and center achisvira chete kuti anga ari kusvira mukadzi wake. Zvisinei kwachena. Ndobva ndati chilipa mari wona kwachena. Ndakuda kuita sei? Ndakuda kuenda. Zvikanzi saka ini ndiri kukutadzisa kuenda iri. Ndakakondwa wada kuita sei? Kwada kuenda. Ndikati no, but it's not fair. Warara usiku hwese uchindipindura, uchindiita zvaunoda, uchinakirwa neni, uchichemerera pamusoro pangu. Saka chiri kutadza kuti uchindipa mari iyoyo chi? Zvikanzi wakundijairira, wakutondibhowa. Ndikati konda kukubhowa sei? Iwewo ndiwandikecha. Ndiwandikecha kundida. Inge wauya wakantondirara. Uchiminzi zvese zvitori boxside kwako. Saka chakunetsa nyaya yemari here. Ndipe mari yangu. Taukikiritsana pai nenyaya yemari pai. Ndobva abata banga. Ndikati anosha ini banga handiti sei? Handitomboriitye. Ende zvitonani kuti ndifire chi? Ndifire mari yangu than kuda kundithreatena kwakuita sei? Kwauri kuda kundiita. Ndopa akabata banga riye zvikanzi mufana ndokuuraya. Ndikati no, whatever. Chandiri kuda mari yangu. Ndipe mari yangu. Ndoenda. Zvauri kutotaura kwandiri idrama. Ndopa akanditi nebanga panapa guys. Apa. Ndofunga pakasonwa 2 kunge 3 mastitch. Ipapa. But ndopa ndakaita kunge ndarohwa nechadzimira kudai so. Ndopa ndakati ze. Ndopa ndakati popasi. Ndopa ndakaona nyenyedzi guys. Ndakadziona inini nezuro. Ndobva ndarara ndakadaro enge ropa raingoti panguva yacho handina kunzwa pain. Hapana kana chandakanzwa. Everything was okay. But ndanyatsonzwa kuti pane something chiri kuita sei? Chiri kuitika pandiri. Zvadaro mukomana iye ndopa akabuda paya ndobva atiza ndobva aenda. Papera kunge 1 or 2 hours. Because ndasina kana phone panguva yacho. Ndobva ndatanga kudedzera. Ndichidedzera help, ndibatsirewo help. Ndopakazosvika mwarume 3. Ndopakazoti it was too late. Ropa ranga razara. Ndopa wakanditakura varume vaiva ndobva wandisa mubhara. Wandisa mubhara ndopa wakaenda neni kuhospital. Ndichitongonzi emergency. Ipapo. Ndopa ndakaendeswa kwandakaendeswa ndobva watanga kunditarisa. Ndopa wakatanga kucleana ronda riya. Ndopa wakaisa chi? Ndopa wakazoisa mushonga. Ndopa wakazondisa mimwe mishonga yawakandiisa. Ndopa watonditi kuda kukusona. Ndobva wangondisona. Ipapo ndobva ndatobuda. Ndobva ndauya kumba. So ndo dambudziko randakazosangana naro nezuro guys. Ndakasanganawo nebad luck nezuro kubasa kweduku kambani kweduku. Ndakasangana nemaguma. Ndo amunoti maguma ere ameno.
ndozvandakasangana nazvo mushure mekurarirwa usiku hwese ndichidhogodherwa mahara, ndotendwa futi pamusoro pazvo nevanga ramuri kuona iri. Zvakaoma guys, ndati ndikuudzeiwo mafambiro akaita benyu nezuro.